regedzai nditi ndinoda kutsigira mashoko ekutenda kana kuti mashoko ekunamata. Chekutanga, ini baba Chinogurege ndiri munhu anoenda futi kuchechi, ndiri munhu anonamatawo. Zvinokutuma zvega. Regai nditi chekutanga, shoko raMwari haridi kupupurwa nembavha. Shoko raMwari haridi kupupurwa nemhondi. Vanhu havagamuchiri nemwoyo, vanhu havatendi nemwoyo. Chikonzero, shoko raMwari haridi kushandiswa kuraura pfungwa dzevanhu. Angava mapasta, angava mafundisi, angava mavhangeri, angava madhikoni, angava maovhasiya, angava mapirisita or mabhishopu, angava mafata. Shoko raMwari haridi kushandiswa nemhombwe. Shoko raMwari haridi kushandiswa nembavha. Shoko raMwari haridi kushandiswa nematsotsi. Nokuti shoko raMwari zvarakaita richiuya pakutanga ndo rakaumba mitemo yese ine politics iyi. Yakabva muBhaibheri. Ndinoshama kuti vanhu vakawanda vanotaura pamusoro pepolitics vachiti chinamato nepolitics hazvidyidzani. Chinamato nepolitics zvakasiyana. Iyoyo imharidzo yakazosiya yaiswa naJesu Kristu. Akutendeutsa pfungwa dzevanhu kubva pakuomarara, kubva pauranda, kubva pakuadoptwa wakanga wakaitwa neold system. Yava mukatarisa vana Dhavhidhi kuuraya kwavakaita vana Uria, kuurayisa kwavakaita vana Uria, it's a politics because yaiwa hondo. Ende hondo idzodzo dzirimo muBhaibheri, ende nemawambiro nemagarisirwo adzo, ende nyika zhinji dziri kumusoro uku dzakawana kuzvitonga kubva muhondo. Zvinoreva kuti nyika dzese dziri pasi pano kuti dziwane kuzvitonga kuzere, dzinowana kuzvitonga dzichibva muhondo. So zvakabudikidza nokuti zvainzi Mwari ndiMwari wehondo. Saka Mwari ndivo vaitungamirira hondo kana kuti politics. Hondo ndo politics. Nokuti hondo haingabudi kana kubva pasina politics. Mukatarisa vana Goriati kumashure uko nana Dhavhidhi kuti vazorwisana, Goriati achirwa nechikopokopo, it's a politics. Tikatarisa history yeutungamiriri huzhinji hwana Nebhukadhineza, tikaenda kuOld Testament tinoona kuna Apocrypha, tinoona history dzana Sara, tinoona history dzakasiyana siyana. So politics hadzina kutanga nhasi. Politics dzakauya neBhaibheri. Ngatidzoke kuNew Testament kwacho ikoko, tinogona kuona kuti Bhaibheri rakanyorwa nevaGiriki vachitranslata mitemo yaMwari yakanga yapuwa vana Mozisi murenje, yakanyorwa padombo iya. Ndo panowambwa kudzidza Bhaibheri, ndo panowambwa urongwa hwebhuku kana kuti Bhaibheri. Asi maGiriki kana kuti varungu vakadhaivheta nekuhaijeka, nekuti vanga vari vanhu vanga vakasika kana kukurumidza kuva nenjere dzakadzama. Vakatora dzimwe pfungwa dzakanga dzatorwa nemaMuslim kana kuti nemafirst Ngirikini, vakataka kuziva zvekunamata kana kuti rudzi rwakataka kugamuchira kana kusikwa naMwari. Sekuziva kwedu maBritish havana kugara vari maBritish ende havana kugara vari kuEurope. Sekuziva kwedu maAmericans havana kugara vari kuAmerica. Sekuziva kwedu maChina, maAfricans, tine kwatakabva kwakatakatanga kuberekwa mbeu dzese idzi kuti dzizoseparata dzichipararira nepasi rino. Tikatarisa isusu tinobuda pana Kushapo pamwana vaNoa, munhu mutema. So tikatarisa zvinhu izvozvo munonyatsokuona mega kuti zvinhu zvakaitwa nanhasi uno history. Mukatarisa munonyatsoona kuti ivava vana vanhingikina vari kunetsana nevaIsraeri ava vanotonzi vana vanhingi. Handimuri kupaona
mukatarisa unotuzupa unobata vana naishmaeri vana nani, mukatarisa iva vaisraeri vanozikana kuti vana vanhingi, mukatarisa magreek mabritish vanozikana kuti vana vanhingi, maafricans vanozikana kuti vana vanhingi, but tine kwatakatangira kwakatangira marudzi ose kuti tese tizoti takabva kuruswa takabva ningirikini kutanzania, marudzi ese akabva nekuku vachibva kunorth africa. Takanga tichizoya munorth africa tichibvepi, tichiberekwa kupi, tiri vanhu nokuti hakuna munhu mutema akangomukira kuberekwa muafrica ka. Tine kwatakabva nako history yembeu yevanhu vatema. Varungu vane kwavakabva nako zvichienda. Saka muchiona kuti varungu maamericans iwaya, americans vazukuru wemabritish, mabritish vazukuru wemaisraelites, andibozvo. Saka history yacho yakakura, ine bhande rayo, ine kwayakabva. Wese mukaenda mamaindia mahindu aya vanotozikana kuti vana vaani mubhaibheri. Teki kweso wanairani vesiva vanhu maarab countries ese anozikanwa. Saka politics hadzina kutanga nhasi, because dzakatobvira even paberekwa vanana uyo vana jacobo, paberekwa vana even vana ishmaeri avo. Mukatotarisa munotoona kuti pakatotanga mashoko epolitics, pakatotanga mashoko ekudhonzedzana nokukadidzana, pakatotanga mashoko eumambo neukuru neushe kurwirana, akonzeresa kuti nhasi unoyi marudzi ari mhiri ikoko ari kuasia kumiddle east varambe vachidhonzerana because of politics. Even jesu acho aberekwa, jesu asiya aparidza, jesu oga ndiye akasiya ataura kusuka zvivi nemabasa enyika ino, akasiya ataura maringe neukama hwenyika nekunamata, ndiye akasiya azvipatsana kuti zvinhu zvakasiyana. Asi vanhu vasara vakasara vakahaijika futi zita rajesu racheroro, vakahaijika shoko rajesu. Ivo pachavo vanhu vakasara 12 disciples dziya dzakaurayiwa nokuda kwepolitics. Umwe akafira kuteki, umwe akafira kupi, umwe akafira kupi, umwe akafira kupi. It's a politics kuti vanoda kuzviita vanaani vava. Andibuzwa ushe hwenyika ino, vanoda kukanganisa ushe hwenyika ino. Saka mukatarisa munozoona kuti vana Roma vachishandisa vana naHerodhi even panguva yaJesu, Jesu kuti aurayiwe, it's a politics. Vana Herodhi vachiti unoda kuzviita mambo iwewe, unoda kuzviita mukuru, unoda kuzviita ani. Semuna chamisa vanhu vezanu PF vari kurwisana naye nenyaya yekuti vanoti unoda kuzviita mambo weZimbabwe iwewe, unoda kuzviita mutungamiri weZimbabwe iwewe, uri ani, unoda kuzviita mukuru iwewe, ishe pakudii. Saka izvozvo munonyatsoona kuti politics dzese dzakauya through bhaibheri, nekuti bhaibheri rakanyorwa nemaGreek, especially the Roman Empire. Andikuruzva vana naConstantine, Agrippa nevamwe. Mukatarisa even kufa kwana history yekufa kwana nekuberekwa kwana ningirikini kwana Tamuzi, mwana waNimrod, mwana waEsteri. Unoona ndo zvinokonzera kuti pabatwe nyaya yeChristmas neEaster nechichi, because Tamuzi mai vake vanoti ndakanga ndakagara pamadziro emba, zvino ndakati ndakagara pamadziro emba ndakagara beya ndichidziya zuva, ndakarohwa nezuva, zuva rikandipinda, ndikaona mudumbu mangu madumbu rangu ndatova nemimba, makutamba mwana. So Tamuzi unonzi ndimwari wezuva, anonzi ndimwari wezuva, so anonzi the son of God. So ndo panomanikidzirwa nyaya yana Christmas yanani, but vanhu vanobhaizwa nemaGreek vachishandisirwa pfungwa njere, because vanhu vatema takanonoka kufunga, especially mamwe marudzi pasi pano tinotungamirwa nenjere dzemaGreek dzemaBritish nguva zhinji pazvinhu zvese. Even mukaenda kune zvehondo varungu vanenge vari mberi pane zvehondo, mukaenda kune zvefinance vanenge vari mberi, farming vanenge vari mberi, even mamineral chaiwo. Nyika dzavo dzinogona kunge dzimwe dzacho dzisina mamineral akawandisa, but mukaenda munyika dzavo vane mabhengi akawandisa ane maminerals ekutora kuna kuAfrica kuno. Isusu tisi tine mamineral, but isu hatina mamineral mareserve edu, but ava vane mamineral avanotora kuno nokupusa kwedu. Saka even mukaenda kupi kana kubhora chaiko vanenge vari mberi. Even mukaenda kunawo dzipi nedzipi machurches mazhinji ari kurula muAfrica muno, international churches aya ese mukatarisa it's come from Europe, come from America. Vanana Chitavara
vana Roma, vana Salvation Army, vana Anglican, vana Methodist, atingazipedzi Anglican, atingazvipedzi. So nyaya iripo ndeyekuti isusu takaita vanhu vekuraswa papfungwa, nekuti takaita vanhu vakasaririra, takazoita kunzwirwa tsitsi naJesu Kristu auya pamusoro pokuti tairaswa paunhu hwechiIsraeri. Ivo vaIsraeri vaititora sokuti tine tsvina, tine vanhu vekusaa kudzingiswa, kuti hatina kudzingiswa, hatina kuchecheudzwa. Saka hatisingatenderwi kusvika kana pavanoungana tainzi ndinofanira kugara kunze kwemusasa. Muri kupaona? Nokuti tanga tisiri rudzi rwawo. Saka munoona kuti takanga tiri vatorwa, asi Jesu auya unoti hakusisina muJudha, hakusina muSamaria, hakusisina muranda, hakusisina mutorwa. Anditi Jesu ndiye unobatanidza munhu wese, ende Jesu ndiye unofira zvivi, ndiye unomukira munhu wese. Saka chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vane dambudziko ravainaro pamusoro pekunamata. Vanosanganisa politics nebhaibheri kuti vave superior pamberi penyika. Ivo vari mhondi, vanoita imwe nguva yavanokanda bhaibheri, shoko raMwari, kuti vanhu vavatore kana kuti vavagamuchire nekuasepta kuvaita vanhu vatsvene tsvene, but vachinyebera kuva vana men of God, vachinyebera kuva vanhu vaMwari chaizvo izvo. But mabasa avanobata after vaisa mavhoisi ekunamata kana kuti maaudio, machats, mameseji, hazvienderani nezvinhu zvavanoita paground, hazvienderani neutsinye hwavanokonzeresa neutsinye hwavanoita. Saka ndoda kutaura chokwadi chokuti vanhu vanzwise kuti nyaya yebhaibheri inoshandiswa kana mukoti kusungirira munhu kuti ahemwe. Nyaya yebhaibheri inoshandiswa mukoti kuti musungirira munhu apike mujeri. Inoshandiswa kunyange kuhondo, mukaenda kuchisoja, kutori nemapasta ariko, kutori nemanhinga ariko, mukaenda kuchipurisa. So zviriko zvose izvozvo. Nyaya iripo ndekuti bhaibheri chombo chakazodhaivhitwa chikava chombo chinoshandiswa kuedza kuyananisira pavanhu vanenge vasiri kuwirirana, kana kuti pavanhu vanenge vachitadza kugamuchirwa kana kutambirwa. Zvakangoitwa nemamishinari ivava vakazotora Afrika vakaitonga kana kupamba, vakapinda muAfrica nebhaibheri, vakauya muAfrica nechinamato, ndo chakatanga kunyenga pfungwa dzevanhu. Andi muri kuzviona? Saka vanhu ivavo, after that vanhu vanzwisisa, vanhu vaneutralizwa pfungwa, vakatanga kupfekwa nemamishinari nevarungu, kusvikira ivo vaapasi pevanhu ivavo, vakuudzwa zvokuita, vakafunga kuti zvese ndezvebhaibheri, even kutonga nyika ibhaibheri, ndokunamata Mwari. So saka nanhasi uno vanhu vanoshanda kuchiuto vanopinda kuvanhu kuti vagone kuyanana navanhu, vanhu vasavaona sokuti basa ravanoita nderechimhondi kana kuti ndere chiinhirikini. Vanopinda nemweya even kukanzi kwafira nemusoja vachienda kudunhu ravanoenda kunowiga gamba ravo kana musoja, even paheroes kunovhurwa mama. But heroes yakazara vanhu vakaurayiwa nepolitics, heroes yakazara vanhu vaiurayisa vanhu nepolitics. Heroes, mukaenda mugovernment chaimo munogona kuwana vana ED vari kumapostori kwaMarange, vari kumapostori kwaNhingirikini, kwanzi kwaMutendi, vari kumapostori kwaMwazha. Mukazvitarisisa vanhu ivavo havasi vanhu vaMwari vatsvene tsvene ba, but vanhu ivavo vanoshandisa kuzvininipisa kana vachida kuwana kuba pfungwa dzevanhu nenjere dzevanhu. Not kuti ivo vanenge vaine mweya wekunotendeutsa vanhu, kana kuti ivo vana Mnangagwa vangaisa vanhu kudenga, kana kuti vangapinza vanhu denga, kana kuti vangaisa murayiro kuvanhu. Upi murayiro ungaiswa nemunhu une chitsvuku, unogara uri kun'anga, unogara une ropa mumaoko, ropa risingaiti? Mnangagwa tinonzwa mahistory ake kuti unogara uri kun'anga. I don't know kuti vana Marange kana vachiona Mnangagwa vachimuisa padhuze nepavari vachitogomana mapendekete omupfekedza uniform yechechi. So handizvi kuti hazvingoresi here vanhu vekwaMarange izvozvo, because vanhu ava vane mhosva dzavo dzokuti dai wanga uri utongi hwakanaka, matare enyika anovatongera kugara mujeri. But vakuru vemakereke vanhu vatora kuvaita vana men of God. Handizivi, but varandawo zvavo vasina chavainacho muchechi yekwaMarange vanorohwana naRabhahuma, vachipupuriswa, vachireururiswa, vachita sei. But Mnangagwa hagoni kureururiswa nekupupuriswa. Handizi kuti chii. Ukaenda kwaMarange vana Nehemiya vanotomisa padhuze, but vanhu vekwaMutendi, but vanhu vekwaMutendi vanonzwa nekureurura nekupupura, vanonzwa nekubvumiswa, vanonzwa nekupanichwa. But uyu haareururi, uyu haapupuri, uyu haaprofitwi. Haaprofitwi. Kana mukaenda kwaMarange unonzwa namutumwa anenge, but haaprofitwi munhu iyeyo kwaMarange. Mukaenda kwaMwazha ndizvozvo, unonzi Mwazha akatumwa nempo, mwana akatumwa neAisaac, akatumwa muAfrica, ndizvozvo. Haaprofitwi munhu iyeyo, haabvumi, ende munhu iyeyo haareururiswe.
So ndopaunonyatsa kuona kuti navakuru vemakereke vacho dzangova mbavha dzaakushandisa zita rechinamato kana kuti zita rechikristu kutsvaga ushe neumambo, but zvimwe zvacho hazvichaisa vanhu kudenga, hazvichaendesa vanhu kuna Mwari, hazvichaisa murayiro une simba unoponesa kuvanhu, but murayiro vavapo murayiro wepropaganda wekutsvaga njere nepfungwa dzevanhu. So kuda kuba nekushandiswa, because Mnangagwa unofanira kunge uri munhu anotambira kure, because une tsvina dzaainadzo pamberi penhau dzechikristu. Andi muri kupaona? Saka ava vanenge vachinyengerera kuti vava nemabeneficiary kubva kune vanhu vakaita sevava, vachiwana zvinhu zvakawanda, vachiwana maprotection chichi zvakasiyana siyana. Anditi vazviona, vachiwana maassets, vachiwana chinyi, vachiwana mazimari, vachididini. So zvichireva kuti havanei nevanhu vavari kutungamirira kuti vari kudzvanyirirwa navanhu ava kana kuti vari kutambura ndodo kwevanhu ava. Ivo mari dzavanopiwa hadziendi muhomwe yechechi, dzinoenda muzita remuridzi wekereke, muzita refamily. Andi muri kuzviona, ndiye unozoita kuti kana ada kubisa kana akada kuisa 200 muchechi ndizvozvo pamiliyoni. Saka zvinhu izvo zviya munozoona kuti vatungamiriri vemakereke vanopedzisira vaakita madhiri nemutungamiriri wenyika, naivo vatendeudzwawo, nokuti bhaibheri rinobvara kuti munobopwa mujoko rimwe chete navasingatendi sei. Ivo vanozviziva vatungamiriri. Saka regai ritsanangure ndichiti mumapolitics atinawo nhasi uno, manana WhatsApp channel, munana WhatsApp nikini group, munana tine vanhu vari kushandisa kunge vanoziva Mwari chaizvo siku nesikati vachiita minamato, but basa ravanoshanda nekwavanoshandira bhaibheri shoko raMwari rinobvara kuti endai kwamaiitira mabasa enyu, inini handikuzivi. Kana vari vaFarisi, Jesu achitaura anototi imimi vana venyoka, achitaurira paya paya. Bwara kuti Jesu uchitotaura paya unotaura kuvaGaratia, anditi unoti imi vaGaratia vemiromo ine zvidzudzuto, kureva kuti vekusanzwisisa. VaGaratia vada kuita nharo naJesu naPauro, ndiPauro, sorry, ndiPauro nakuti Jesu. Pauro unototi imi vemiromo yezvidzudzuto. So nyaya iripo ndeyekuti mukaenda pana Jesu nevaFarisi unototi kamani aenda mutemberi muya vana venyoka. Andimuri kuzvona. Saka regai nditsanangure ndichiti inyaya huru yokutoti bhaibheri raakushandiswa kumobiliza njere dzevanhu kuti vastabilize vaite kuu. Bhaibheri raakushandiswa kunyenga pfungwa dzevanhu kuti dzisvavarare, kuti dziteerere dzirizine. Bhaibheri raakushandiswa kunyange kumachechi kubira vanhu. Bhaibheri raakushandiswa kuponda vanhu, kudzvanyirira vanhu. Saka hakusisina musiyano weusatanisti neukrisheni makore anaya, because zvinhu zvangofanana. Masatanisti ndo acho ari kutungamira makereke, masatanisti ndo acho akazara kupolitics, mhondi ndo dzacho dzazara kumakereke, mhondi ndo dzacho dzazara kumapolitics, n'anga ndo dzazara kumakereke. Vaprofita vesa dzan'anga, n'anga ndo dzazara munyika. Vatungamiriri vepolitics vari kuzara vachienda kun'anga, vari kuenda kupolitics, vari kuenda kupi kupi kwavanoenda vachiita zvavanoita. Saka nyaya yekuparidza, kana mukaparidzirwa nomunhu ari kuurayisa vanhu, nemunhu ari kusungisa vanhu, nevanhu vari kutsvaga mari mupolitics, nevanhu vari kuponda vanhu, nevanhu vari kudya nembavha, nevanhu vari kudya nemhondi, nevanhu vanoshandiswa nemhondi dziri kutonga munyika, ari gamuchiriki izita rekuti chete ane ruzivo rwokuparidza, une ruzivo rwokutaura. Even kana munhu ari kuame anoparidza vanhu, even munhu ari kuprison chaiko kuya kunoparidzwa vanhu. Hazvinda kana nebasa rese kuti wadini, hazvina kana nechii zvese zviya zviya. Kuparidza hakuna kana nebasa rese. Chinodiwa ndechekuti kuparidza kwacho kunoendesa vanhu kudenga here. Vana Stole muri kutaura channel yeya, muri kutaura munoisa minamato, isawa minamato yaPirato. Kuziva kuno basa rei kana kuziva bhaibheri mavhesi? Handi zvinodzidzwa kuchikoro here izvi? Zvakangofanana nokudzidza metsi nekudzidza English. Kana kuchikoro unosarudza subject yaunoda. Bhaibheri unogona kuridzidza but iweweka usiri muHoly Spirit, but only experience yeumhare hwako hwepfungwa nenjere, kubata kwako nokunzwisisa. Saka it's not a proper yekuti ingatova issue yokuti ava vanhu vatsvene, vanhu vaMwari.
Bhaibheri rinoti kwamaitira mabasa enyu hamusati magowana zvakaipa nezvakanaka, because hamusati maparadzanisa mabasa amunoita nevhangeri yamunotaura. Saka kana musati mazviparadzanisa zvinhu izvozvo, hamugoni kutakura zvinhu zvimwe chete panguva imwe chete. Vana Stole, musanyebera vanhu kana kupretenda kuva vana men of God, because mabasa enyu amunozikanwa nawo kana kuti mabasa enyu amunenge muchiita haagamuchiriki, because munofamba nzira mbiri. Mapedza izvozvi maamune rimwe basa, mapedza ikoko modzokera kunoko kuti murambe makaswededza vanhu padhuze dhuze nemi, mazita enyu asava akasviba akashata, asi mumwoyo makasviba. Chokwadi chiripo ndechekuti vhangeri ngaiparidzwe nemunhu wakaita sairo vhangeri. Vhangeri ngaipupurwe navanhu vatsvene, navanhu vaMwari, navanhu vanogamuchirika pamberi pevanhu. Anditi so regai nditi Mwari vatibatsire. Ndoda kuti nditaure ndichiti siyai vaiti vevhangeri vaite vhangeri. Imi wepolitics itai zvepolitics, itai zvepolitics. Nokuti kupolitics kune zvikwata zviviri futi. Kune vane huita zvibasa reutsinye, reutengesi, rekusungisa vanhu, kuurayisa vanhu, kuita sei, rekushandiswa, rekutumwa vachitsvaga mari. Kune department rine tsitsi nerudo rakafanana nana baba Chamisa vaya, rakafanana, because hapana paunozombonzwa kuti une paunobatwa uchinzi wakatengesa nhingi, kana kuti unobatwa uchinzi imbondi, kana kuti vakaurayisa, kana kuti vakabira maelection, kana kuti vakazodai, kana kuti vakabira nyika. So ndo vatungamiriri vatinenge tichitarisa nekutaura ivavo, not like that. Zvamuri kuita izvi, it's a wasting your time, because Mwari wacho ndimwari upi? Ndimwari upi? Only experience dzemunadzo munjere dzeBhaibheri ndo dzamunoda kuzama kuisa kupretenda sokunge vana pastor, sokunge vana men of God. Ko kunotambirwa nevanhu vamen of God hamukuzivi here vana Stole? Ko kunotambirwa nevanhu vepolitics hamukuzivi here? Bhaibheri rinoti endai kwamaitira mabasa enyu. Ini handikuzivei. Ndichakurambai nezuva rekupedzisira.